imimi. Asi lero ndakuitsudzura. Asi nhasi ndoda kuisunungura. Wadanireva Mati Ndakarwara zvekuti ndandisingagoni kuita weti. weti mtundo. mamusingagona ita weti ka. Mtundo chita kugomera manje. Pakuita weti maita kupusha nesimba. Ndini ndachita toto. Hanzi ndii ndakazviita. Ya, mtoko. Maibudisa nhoko Mtoko. Chitoko toko so. Bwino. zvakanaka. Ndini ndachita. Zvanasa kuti ndii ndakazviita. Bwino. Eh. Tosvika pano. Bwino. Aka 11 minutes kuita weti. Wakutunda manje. Apo wakuita here? Chakini. Chokwadi. Apa ivhevhu. Asi izvezvi Ndakukusudzura. ndakusunungura muzukuru wangu. Zvakandichiti zvakatuchite. Zvandinoda kuti iwe uite. Uye chaponda nzaya yache. Uye achatsika tsoka dzake Unokura dhaka rakuita motora ivhu iroro wotsika pamwe nzaya yache. uyu watsika zvekare ivhu Unokura mutanga. wotora ivhu iroro Womwa manje. imimi monwa Wobwera ndokugadzira mangwara. mouya mukati umu ndokugadzirai mishonga Ndozvandichiita iwe. ndozvondoita Imbano. inini Hanchimenya nchito. kana ndichiita basa Ukuwanda tsudzuka. makaona ndasimuka Naenda kumuika tenga mangwara. ndichiti aiwa ndinamboenda ndinambobuda ndinamboenda Pambwera paye. pandinouya paya Chivandutsa manje. ndinenge ndichiwedzera mishonga yangu Wedzera. ndichiwedzera Fikira zvachita. kusvikira zvaita zvandinenge ndichida Gore rino manje. gore rino Nenubwerero. nerinouya Nenubwerero. nerinouya Fiti dzese ngadzime. varoyi vese vachamira vachazvimira izvi Iwe Israel kumudziyo. mukumuziva here mukomana uyu Wakangamwa. makangano vakanga vachibata tsvimbo vaye Wandodo wale wanapashi wale. vakomana vetsvimbo vaye vakanga vakawanda kwazvo Oh, eh, eh. Omwea. ndivava Ah, sorry. Waengana. mavaona Ah. Eh. Uyu zvavachiita dzvire zvamaita zviya kumudhodho kubudisa nhoko mutoko aka ndini tanga kubvisa nhoko dzamaibvisa dziye ndini ndaitidza kuti chabwera basi ndezviziva kuti muchauya wachida bwinofa maita zvakanaka uda ndikutsudzure lero muda kuti ndikusunungurei nhasi chabidi chokwadi nditsudzure ufiti umani ndisunungure uroyi upere mankwara unomatenga gore ripo mushonga makautora gore ripi Pandakatangira kusenza 1970 chani 78. 78 wanatenga zvinhu zvako ndopa makatora zvinhu zvenyu Handina kumboziva kuti chitora chemairo ndezvebasa. zvakanaka iwe muna pashu mukomana tsudzuka vhevhu ndida kuti musimuke muende kunzoko uponde dhaka munotsika panevhu uyo unokora baba otora dhaga iroro weka mukopo moisa mukapu uipo moponda pomwe avo watsika zvekare unokora pomwe munokorazve ivhu iroro weka mukopo moisa mukapu weda naro mouya naro kudaro tsudzure ndikusunungure muzukuru wangu Ambesesa. mazvinzwa potani fiti chichango kufiriseka kasei muroyi achitya kufa zvakuchiita iwe uchiroya vamwe kuti vafe iwe muna pashu wapora bwerapa hanzi mukomana iwewe wapora uyapo una mafara uda kuti une una mashoko here uda kutaura mamwe mafara uda kana mamwe mashoko oda kutaurawo kuvanhu uleva kuti tiwa arapadi one kutaurawo kuti sekuru vanorapa here zvechokwadi kana kuti havarape Ah, chita chevanhu nemisekuru pamusoro bwino ndiri kuti sekuru vanorapa Eh, ndakauya sezvekuita mukoma wangu izvi takauya tese asi ngoti ava vakazonge vakanyanya kudii kupondwawo taisingatogoni kutomukawo tichisingagoni kufamba vamwe vakationa vakatotionawo vamwe varikutoshamisikawo kundionawo ndisina chi nzvimbo Eh, kana zvaitaurwa nasekuru kumbawo zvaitonetsawo mukadzi aingogarirawo ngogarawo inogarira vana asi zvikutaurwa nasekuru kana zvavataura ichokwadi zvakuita wakumenya bora wakumenya bora hanzi bhora vakunyatsotamba ka bwino apa izvezvi muona nkhani ichitika pakukwatama nyaya inoitika pakurarama pana vanhu vakazondibvunza manje pane vanhu vakazondibvunza mubvunzo vati tiu vakati sekuru tuzeni muprofita wangu adaenda kumwe kwache dzina racho kuita vanhu vasaramba achienda kumweko zvanzi tiudzei Muprofita yakumenyana kuti Muprofita wangotsvukure wenguo tsvuku dzinasina kupasa. Anonzi ani yeuyo? Muprofita wozo vamwe akutoenda kumwe. Nekuti vamwe vachiri kuenda ikoko ka. Wozi muprofita yaambo kuti wewe Muprofita uyo aitaura kuti gurisani mombe sese. Tengesai mombe dzese. Paradza ufumi. Paradzai upfumi hwese. Muda paradza. Makaparadza ka. Revani dzina muprofita ambo. Muprofita yenyu anonzi ani? Wangotsvuku. Anonzi ani? Zita racho tarikanganwa. Anochokera kuona. Anobva paGoromonzi. Bwana aishandira tani mashandira. Aishandira sei? Ah, kushanda kwacho taingoenda kumakomo. Makomo. Makomo. Muchigurisa ng'ombe. Muchitengesa mombe. Eh, Singwe dzigurisani. Chinzi hanzi 6 dzitengesai dzavo. Tende. Handei kumakomo. Moenda makomo. Moenda kumakomo. Guridzeni. Hanzi kuenda kumakomo muridzeni here? Tingagoziva zvataiitiswa. Bwino zvinchiita pakutambisiwa. Hanzi zvinoitika pakubatsirwa. Waiziva kuti mwedzi wamara akabhadhara rendi. Hanzi iye aiziva kuti mwedzi wapera anenge achida kubhadhara rendi. Oreva kuti gurisani ng'ombe. Otaura taura tengesai dzimwe mombe idzi. Mugurisa. Motengesa. Mokarakara. Mogaragara. Mwedzi uchimara. Wakupera mwedzi. Kusvika danga rese kumara. Kusvika danga rese kupera. Mune mombe dzingasi. Mune mombe ngani izvezvi? Bwino chita toto. Endai munotsika ukwataurwa nasekuru. Oya musikana.